ndadzoka zvakare nedzimwe nhau dzakasiyana-siyana dzandichasangana mukati mevhidhiyo ino ndichadzisanganisa asi ndichiri ipapo ndida kungobata chinhu 1 chandonoda kuti ndinge ndichiti turu nhau yaLady Squander. Sekuziva kwevanhu vazhinji kana kuti rudendere rwevanhu vazhinji, Lady Squander vakaita sei vakabuda vachinzi vakasanganiswa mukati medzemurobho we$20 cellphone nelaptop dzasina kuziva kuti mitupo yaiva yei, ndozvandokwanisa kutaura. Asi tichiri ipapo zvakare ndoita papoint yekuti Lady Squander vaya vanongowa vakazondia sei vakazenge vava mumapurisa. Tichiri ipapo pane mufananidzo wakazobuda kana kuti wandoti wabuda. Mufananidzo uyu unoratidza kuti Lady Squander muviri wavo watidzikirei kudarika zvavakanga vari kare. Ndichiita papoint iyoyo ndonasa kuti vamwe pamacomments andandichiona in conclusion vamwe vangachaka kumoka number 1 tichibvisa nhau yekuti kuba takunyatsa kuinda paphysical appearance yemunhu ndo yandoda kumbotanga ndabata tozodzokera kune nhau zvayo iyoyo yekuti yavanga vabatirwa. Asi I think muvhidhiyo inoda kunyanya kubata panhau yephysical appearance kuti vanhu vamwe vanga vachiseka, vamwe vanga vachitaura madhizizi akasiyana-siyana iwaya ariko mazuva ano aya vachiti ndo chaabatwa nacho chemazuva ano, vamwe vachimoka ndo zvakakwanisa kuona. Asi tichiri ipapo vamwe vadanzira vakati kuda izhara ndo yakaita kuti ange achipinda mutsekwende yaakapinda iyi. Vamwe vakatiwo ngaabviswe vhudzi raanaro iroro ameno zvariri kungomuita ndevamwewo avo. Vamwewo ndokutaura kuti you guys munofanira kudzidza pana Chadwick uya waita zvekuacta paBlack Panther pakuti nekuslima kwaaiita vanhu vakamuseka, vanhu vakamumoka, but no one knew kuti Chadwick uya wairwara nechirwere chakaita sei and havana kuziva kuti waibetla chirwere chakaita sei. Ndo panga pane point yevamwe vanhu ipapo. Tobva ipapo tenda pakuti vanhu vazenge vachiti you never know kuti Lady Squander wachoni uri kubetlawo chirwere chakaita sei panguva ino. Imwe futi point ndeyekuti vamwe vakati ndechi zvinodhaka ndo zviri kumupedza ndevamwe wavo. Vamwewo vakati you never know panguva kwakati pane zvaangada kuzama kuti abatanidze ndevamwewo vanga vachidero. Saka maspeculations anga achibuda akasiyana-siyana. Tochida kumacomments zvikanzi namwe Lady Squander she used to call herself the dancehall queen. Ndiani ava pachigaro, ndiani zvokwadi? Lady Squander wakabuda vakaita sei vakaisa maoko vakadai. Inini kana ndichiti kana ndingati kana vasinyatsonzwa zvakanaka ndingati ndichigetiwo soon. Asi tichiri ipapo vamwe vakati it's only in Zimbabwe when someone akaslima munhu wese anobva funga kuti warwara nechakati kana zvichiwosekesa. Pamwewo ari padiet you never know ndevamwewo vadero. Zvikanzi why is she looking like achinja guys ameno zvaari kungoita. Zvikanzi chigaro hachisi singu here iko zvino. Izvi zvasvikwanda zvakaoma. Jaji asangoti zvake achabuda after 8 ndevamwewo vangu vachidero. Zvikanzi ai so asauka kudai nhaimi nekuda kwei vamwe vangu vari worried. Zvikanzi nevamwe zvakare ahwa nenhamo zvokwadi vedu weshame macomments akachibuda pana iyeye. So ndiye here munhu uyu Squander apera wedu zvakaoma. Payback still remember achidyisa that guy tsoka aiti anosvika kupi achibata vanhu rafu kudaro. Let it be a lesson kuma celebrities. Akadyiswa tsoka wacho ndiani and akazva zvaita sei. Zvikanzi iwe munhu akadyiswa tsoka haumuzivi here kuti akadyiswa tsoka haumuzivi here. Ndomuziva ndakadzidza naye pazengeza 2 high sikimbo ainge aita sei kuti azoidyiswa hameno but kuita here ikoko kudyisa munhu tsoka then uite kuvhara nazvo kana kuvhaira nazvo futi pamusoro pazvo waita zvinhu zvakaita seizvozvo. Vamwe vakati hey Mwari ndiwe munhu wese vanopindura chete now akuziva and it's a lesson to us all. Level rake hapana any female artist asvikapo but I blame zvake lack of support yakaitika pamafemale musicians and also neeconomy zvakare.
zvikanzi I blame kusiya manager DJ Sparks Zimbabwe kwaakaita. It contributed by the industry yacho haisi fair kuchi kuma females. Tina vanhu vakaita sana Pauline, Maiskai, Tererai, Messi Muchene and many more. Yes, it is, but all those havana such scandals because of self-discipline. Remember, Skwanda achijikisa munhu tsoka. After that, wakuona manager wako se asiri chunu. Iye ashanda newe kuti usvike pa level raanga ave kunzi Zim Dance or Queen. Any business ukashaya discipline with the closest unodona. Noted, Baba. We wish you the best, Shake. My lessons, they are there for everyone. Shibaba chaicho chaka kana shibaba chaicho chaka dzikira because of discipline. Ndo zvakashwa nevanhu kuma comment section. Zvikanzi support yei zvinodhaka izvi ndo zvakamukuwadza. Apera zvokwadi musikana uyu apera kuti pepepe ndiye here. Hey, ko apera nei kudai asi ane zviri kumurwadza kana munyama dzake. Shame. I feel for her. Zvimwe hazvisi zvekusekana. No one knows tomorrow. One day unomuka wakadai. And I agree in terms of physical appearance. Hakuna munhu unogona kuita control over body, especially let's say kana pane zvaurikurwara nazvo. Tichitarisa line iroro kana pane zvaurikurwara nazvo. Zvikanzi nevamwe I feel so sad apera zvisingamboiti. Hezvo. Akamedzei nhai vedu we voisiri remaserese richiri kubuda here. Vamwe vakati musombodya. Zvikanzi aiwa angaenda kujeri. Ndevamwewo avo. Zvikanzi Khadija ndiye aane chimuti manje. Nevamwewo avo. Zvakaoma. Zvikanzi guys musangoseka pamwe munhu akutorwara achifamba. You never know. Ndozvana achambotaura zviya. Zvikanzi we are just worried kuti ko what exactly happened to her. Zvoonzwa tsitsi but handikanganwe zvangu kunatsa kwakaita munhu tsoka. Ndo zvakashava nevanhu ikokuku kumacomments havasi kuikanganwa nhau iyoyo. Munhu haasekwe kuonda kana kunetseka kwemunhu kunosetsa here hama. Upenyu imhindupindu. It's very true. Vamwe vakati uyu akazvikanya ega aiwanza zvinodhaka. Ndivamwewo avo. Zvikanzi ko isu tinotengesa madomasi tinopenga here. Ndivamwewo. Vamwe ndokuti whatever zvakaitika kwaari it's just said. It was nice achiita drama rake looking all happy. I hope she bounces back. Nevamwewo kuma comment section. Vamwe vakati kama he's located here. I will never forget goreria raakadyisa that poor guy tsoka. Vamwe ndo nyaya yanga yakabatirwa nevanhu iyoiye shoka vanhu varamba vachidzoka pairi zvakare kati ina handizoziviwo. Whatever zvakaitika kwaari it's just said. It was nice achiita drama rake looking all happy. I hope she bounces back. Nevamwewo kuma comment section. Vamwe vakati kama he's located here. I will never forget goreria raakadyisa that poor guy tsoka. Vamwe ndo nyaya yanga yakabatirwa nevanhu iyoiye shoka vanhu varamba vachidzoka pairi zvakare kati ina handizoziviwo. Whatever zvakaitika kwaari it's just said. It was nice achiita drama rake looking all happy. I hope she bounces back. Nevamwewo kuma comment section. Vamwe vakati kama he's located here. I will never forget goreria raakadyisa that poor guy tsoka. Vamwe ndo nyaya yanga yakabatirwa nevanhu iyoiye shoka vanhu varamba vachidzoka pairi zvakare kati ina handizoziviwo. Whatever zvakaitika kwaari it's just said. It was nice achiita drama rake looking all happy. I hope she bounces back. Nevamwewo kuma comment section. Vamwe vakati kama he's located here. I will never forget goreria raakadyisa that poor guy tsoka. Vamwe ndo nyaya yanga yakabatirwa nevanhu iyoiye shoka vanhu varamba vachidzoka pairi zvakare kati ina handizoziviwo. Whatever zvakaitika kwaari it's just said. It was nice achiita drama rake looking all happy. I hope she bounces back. Nevamwewo kuma comment section. Vamwe vakati kama he's located here. I will never forget goreria raakadyisa that poor guy tsoka.
vamwe ndo nyaya yanga yakabatirwa nevanhu iyoiye shoka tsoka vanhu varamba vachidzoka pairi zvakare kati ina handizoziviwo